Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochipfumba mwedzi uno wakakunguru ipapa Mike Chimombe pabodzi ponombiache Moses Mpofu kwaye wachazobenuka kudare sondo rinouya muzuva wechipiri pakaita kunyangariwa patinowanyepa kuti wakomana kuregai kurowa manja kana mwachirohwa achikubiwa noshamu yomupangara nokuti mangwana inenge iri pauri kuno heno izvo zvauyawo zvakwavari izvo. Mapurisa agoburitsa padande mutande rawo wakazodzima zvawanga wareketa kuti kwai kwakabowa goridhe kunzvimbo yobhukuro kwaChiweshe kwaKanengoni. Kwai goridhe rakabiwa makirogiramu 75 85 kgs pachirungu. Ariyo mari iyo kuAmerica inoita mamiliyoni 6 nochidimbu 6.5 million US dollars pachirungu. Ipapa palibe chisvinu kwaiya nambavha wakaenda nomabheura wachienda koba wakafuka usu hwawo palibe ari kuziva kuti mbanani kana kuti chii wakatorapo kare mari inoita zviuru 6 nochidimbu 6,500 US dollars pachirungu. Igoridhe rani rindorimo kuruzevha. Mabuja pano zvimwe zviripo apa rekai tigoramba takabvura dziso tinenge tichindokunyepa zvinenge zvichiitika patinenge tazviboera. Kwaipo kare umwe mugwicho wokwaMunangarwa tonga yeMunangarwa kwai kuhofisi kwache iri pamuzinda weZimbabwe Tourism Authority iye ari mutedzeri wegurukota rinoringana zvokushanyiwa konyika agoti iye kwai muhofisi mangu mapindiwa nomatsotsi. Matsotsi agoita kunanga hofisi yache basi. Rekai tizvione izvozvo, furambai makavhura ziso. Heno handiti muri kuziva akasondora pfuurari. Umwe wacho Munangarwa akatipo kalenda padzirwa kumba kukazoiswa mwoto kukazodidi. Rekai tirambe takazviringa izvozvo kuti zviri kuperera kupi tinenge tichikunyepai. Kwaiwo hurumende wagotoimbisa ipapa kutoti izvezvi tada kubisa mavhenda vanotengesa mugwagwa muguta reHarare kwai tada kuabisa manje nokutoti sadhaki iri kuuya tikuda kuti imba yedu inge yakachena. Nayawe rekai murambe muchiona ipapa kusvikira sadhaki yapfuura kunenge kuri kuita kubatai murefu batai mupfupi mazuva ese kabanga kutozoti panouya sadhakipo kunotoita kuunziwa rayoti ichigara irimo mumugwagwamo. Heno mabuja ticharamba takazviringa kuti zvinenge zvichiperera kupi, asi zvisvinuba dai wandosiya vanhu vaita zvavanoita mazuva ese kuita zvibodzizvo kuramba vachida kuita zvinhu zvavasingazivi kuitira vanhu vomunyikamo nokuti kuri kuuya warendo wosadhaki. Ipapa gurukota rinoringana zvokushanyiwa konyika ragoreketa iro kutoti kwai isi takutofunga kutoti hurumende dai yatoti wabasa wayo wese wakone kugobisa mari pamwedzi nepamwedzi inozoitiwa ndiyo mari yavanoenda nayo kuenda koita zvokuita urendo munyika medu muno, domestic tourism pachirungu. Heno kuti wabasa wehurumende wari kureketiwawo wari kumbopuwa mari iko. Umwe muembe wakadari wakaita kunyangariwa, asi rekai tirambe takaringa kuti zvichaperera papi. Jacob Mafume kureketa kuno aburika ari kumusangano China Africa Local Government Forum. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvimbopera sei. Ari kuita kufara zvakadzora zvambi yedu idi hache. Wamwe wagotoreketa kuti ukamungwa ari kureketa kuti inini ndinenge ndiribe masimba okuita zvinhu nokutoti wakuru wehurumende ndiwo vanoita zvinhu, asi kana kuri kuenda kwakadari nokuti kunopuwa mari abva ati aiwa ndiripo ndino masimba. Nayawe rekai tirambe takaringa kumberiku kuno nyaya. Tiri kunze konyika makomborero ariziwishe kunzvimbo yoBritain kuLondon agoita zvokutungamira vanhu vomuZimbabwe vari ikweyo wanga vari kuita zvokuratidzira kutoti hurumende ngaisunungure wana Jameson Timba nowabiache vanosvika 78 pachirungu. Tikuramba tichiringa kuti zvinenge zvimbopera sei
kwanaya mvura ikweyo Britain ko, asi kuribe kuita kuti wana makomborero wasiye zvokuita zvaungati wari kuenda koita. Ticharamba edu takazviringa kuti zvichazoperera apapi, asi toramba tichitenda kubatira kwavari kuitiita ko. Kwaino hurumende kwainobepa hurumende rozipepa Herald, hurumende iri kuti ine chikwereti, kwai hurumende ine chikwereti chobhiriyoni romazigi asi nyaya yacho yabva yakwachanwa kare, bva yabisiwa, wosaya kuti chii chamboitika ipapa kuti izobuditsiwe. Chiri kurova mvura tiri kuchiona, regai tirambe takachiringa kuti chii, tichachiona zvedu kuti chii chinenge chichiitika pamberi pamo. Kambani yoAstra Paints kureketa kuno yawadziwa fani nonyaya yakabuditsiwa kudare kuti waribe mvumo yokurambidza Adrian Churu kurambana nomudzimai wache. Adrian kwayo wagomunanidzira kuti anga akaita basa rokujuruja mari yokambani iyi inosvika madhora okuAmerika zviuru 350 anopfumbamwe $359,000 pachirungu. Kuno wanga wari kuti ngaareke kugorambana nomudzimai wache, nokuti ari kubva areketa kuti inini ndiribe kana chinhu, dzimba dziri mumazita omudzimai wache pokare nomwana wache nezvimwe zvakadandando. Waakutoti tataikiwa isu, tataikiwa mabuja pakanyangara. Rekai tirambe takazviona izvozvo kuti zvinopera zvakaita sei, asi uyu aita kuvhura hombe chaiyo. Kwaino gurukota rinoringana zvofundo yoapwere zvikoro ngazvichitande izvezvi kuita basa rokuendesa vabereki kumatare odzimhosva kuti wari kutadza kubhadhara mari dzechikoro dzavanofanira kunge vachibhadhara, watogarisiwe mujere nonyaya yacho. Kuno ipapa aiwa magweta abva atotinyepa kuti imi gorekai kuvhundutsiwa, gorekai kushishidziwa. Kwai izvezvi mutemo waibvumira zvikoro kuti zviise mari USDC iya maREVI, kwai mutemoyo aiwa wakabisiwa, uchiri kufanira kunge uripoba. Saka imimi vabereki itaiwo simba renyu, isai simba renyu mumanja enyu, moendawo makabatana, moramba kubhadhara maridzo, motowaendesawo kudaro dzimhosva kuti ngazvirekeriwe munyika mese zvekubhadharisa vabereki maridzo maREVI. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi. Wanhu ngawaite tusvinu, wareke kugoramba wachindojairiwa noiwo wananyamupiniwa. Ticharamba hedu takaringa kuti ichapera yakaita sei. Kwai Wilson guva matanga ariwo bato roCCC agonze agoita zvokukubana novamwe wanasabhuku wache kwaguva matangako nonyaya yokuti wanga wari kumunyima chokudya chaunziwa nomadhona wachiti iwewe kwai uriwo bato rinopikisa hurumende. Nzara iribe musvinu izvezvi. Rekai tione kuti zvichambopera sei, asi nyaya yacho ichange ichiripo kumatareko. Ticharamba takairingapo kare kuti inenge ichimboendesiwa kupi nokupi nokupi. Wamwe vanhu wawadziwa nyasi paburika masoko okutoti Take Sure Zamancuve aramba kupinda padisco riri kuenda koridza Kirk Franklin pabodzi pono Maverick City muguta roHarare. Wazhinji wawadziwa fani wangu wakaringira kuti anenge aripo kuno iye andoti inini ndiri kuzvikwanisa baini zvokubatana nevanhu vawa kuti ndiuye koimba. Tikaitiwo zvione kuti zvichapera zvakaita sei ipapo. Kwai mutambo wekiriketi uri kubenuka zuva iro ramangwana chairo. Tinenge takaringa kuti wanenge wachimbozvitekaidza sei tichikunyepai mabuja. Toringa zviri kuitika pasi rese. MuSouth Africa ndimo tiri kutandira. Kwai kuno n'anga mbiri dzokuEastern Cape dzagopuwa makore 10 mbodzi ogara mujere. Wakaita kufurira vamwe vatsano kuti kwai vatsano endai kooramba basa, musiya basa imimi moya monotora mari yepensheni yenyu mouya nayo ino mari yepensheni yese toita kuti iingidzire. Kuzungaira kwakadari zvatoitana nahasa kuti wabatiwa wakaisiwa mujere. Rekai tione, asi mari vatsano
wachiribe kana ende wari kuriboyaba mariyo pakaita kunyangariwa chaipo. South Africa neBotswana zvakamukirira noZuro kundonyepiwa noIreland kuti hatichadaba kuti muuye kwaIreland muribe mavhiza. Rerere South Africa neBotswana tatofanana kamwe. Wamwe ndowazotoreketa kutoti aiwa chiitaiwo zvibodzi zvowanhu kuIreland muwatiwo ngauyo nomavhiza ino wauye pawanouya nomavhiza pawanouya nomavhiza zvakaitiwa noNamibia zviya izvi ndozvawarofana kuti waitewo kuno heno kuti wachazviita chere nokutoti vanenge vari kuti kati kuda kuti vanhu vauye koita urendo munyika medu wakanyanya kuwanda. WoZambia waita zvinogara zvakadando ipapa wagototi pachiribe munhu ari kuuya nomasora panere iyo ana mutora zuva iwaya kwaiti kwati ngachipinde mahara kana asiri ekuendesa kumakambani ari ekuendesa zvacho paumba pako kwaingaite mahara. Izvi akutoreketa kuti mari yomapaneri iyi yakutodzikirapo kare. Nyika iyi wari kuitiwa zvinhu zvavo kwedu uno mabuja pakaita kunyangara. Kukinya kwaipapa waramba wachinonzi wanoita zvokuringa kutekedzerwa kwemari wachizoti magona kana muri kutadza woMoodies waita kuti pokare wari kuramba wachienda kutsvedza chaiko kugarira nhanzva yekuenda kwakanyangara nonyaya yekuti wabisa nyayayo mutemo waida kuisiwa wokubatirira vanhu kuno rikaitiramba takazviringa kuti zvinoperera papi ipapa zvakaita kuoma chaiko. KuECOWAS waakutoita kukumbira izvezvi kuti Basirio Faye akaita mutungamiri wenyika ikweyo ngachiende kokumbira oita kuti sangano roECOWAS ribatane pokare. Kuno heno kuti wachazvikona chere izvozvo nokuti masoja matatu ari kuNiger, Burkina Faso neMali pachiripo ipapa wachawakona bawa rikaitira mbedu takazviringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Joe Biden izvezvi anenge akubhidhirika manje kureketa kuno wanhu wasvinu wanoisa mari yakawanda makutukutu chaiwo kubato rache waakutoreketa kuti aiwa ngaachiburike uyu ngaachiburike akundikana atadza aita muhere wachamudaba. Heno rikaitira mbe takazviringa kuti zvichambopera zvakaita sei tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichienda nokupi. Mukatikidzwa kwai kuno mumwe murume wokunyikayo Netherlands ari kuita basa rokupa mbeu yache kune vanhu vanenge varibewa pwere waye. Kwai ipapa noNetflix atoita kuti koite vana vanopfuura churu chibodzi asi ari kuti hwiba churuba chibodzi wari kundosvika ndofunga 600. Mabuja pakanyangaritsa apa rikaitira mbe takazviringa kuti zvinenge zvimbopera sei asi idi heno nayawe ticharamba takaringa hedu kwazvinoperera. Tiri papo mabuja rikai tichigumire pano. Ndini wenyu mhandu weyo nhawo.